Muzanenhama akatizisa mwana wangu akamudzora. Takatiza mwana wenyu akamudzora. After nguva yakareba sei? Uye mwana wenyu ane makore mangani? Ane 19 years. Akamutizisa zvemazuva mana. Zvemazuva mana? Ari kupi mwana wenyu? Ari. Ane mimba here? Yasisa. Wanzwa here shamwari? Ndovati wangotora mwana wachitizisa wamudzora. Unganzvadzi yako ukaita naye. Ah, handina kumutizesa asi Ndogara. Gombera kashamwari. Ingodai hazvina. Handina. Handina kutizisa. Ukaita sei? Chakaitika ndechekuti Awa chekutanga kumusivero. Uyu ndonzi. Unomuziva ndichii chako? Ah, anga ari musikana wangu. Ha? Musikana wangu. Taura ehe exactly. Anga ari musikana wako here musikana wako? Musikana. Musikana musikana wangu. Saka zvaanga ari musikana wako haana kuuya kumba kwako here? Eh, kuuya akauya. Shamwari kuita straight handiti? Saka tendera so. Haana kuuya kumba kwako here? Kuuya akauya. Achiya kuitei? Akauya achiti ane mimba. Akauya achiti ane mimba. Eh. Ya. Yangu. Ndobva wati kudii? Ndobva ndati a handifunge kuti une mimba. Ngatiite pregnant test. Right. Tatoita pregnant test ndatoona kuti haana mimba. Haana mimba. Asi kumba kwako hauna kugara naye 3 4 days here hotel. Aiwa handina kugara naye kumba kwangu. Ukaita sei? Sezvo vakamuti enda kumba kwamuza ndidi. Right, ndatumira. Interest. Akaenda kupi? Ndakangomuti isine one room pachikoro. Saka ndakati kuti tigare nemumwe mukadzi, kuti ndigare naye mumba mangu nemumwe mukadzi hazvikwanisiki. Ndobva ndati ngandingomutsvagira pamwe kuti angofanira kubatsirika nyaya yechichigadziriswa. Saka achifanira kubatsirika saani wako? Ah, ipapo anga semusikana wangu. Anga ari musikana here kana anga mukadzi angatiza? Ipapo tasati tafinaliza because taipokana pakuti vaiti ane dumbu, inchiti haana dumbu. Alright, ndati hauna kurara naye here? Akurara naye ndakarara naye. Anotoona kuti nguva yangu pamwe Neshamwari. Asikana, mune mwana here? Mune mwana kudhara? Muisire mombe nembudzi. Muisire mombe nembudzi. Pamwe pacho panoda kuti nyaya dzacho dzichikorera. Unomeka argument ka. Ozoona pa argument iye it was very long but hauna hauna chada kucontributa chine musoro argument iye. Wangona kujekesa chete andi kuti hauna kumutizisa haana nhumbu akangouya saka ungoda kuti ndodhiziva hangu kuti ndibvise mbudzi kwete mombe saka inoona kuti mombe imwe chete nembudzi. Eh? Pamusoro changamire. Eh. Ini kuenda kumba kwake kwandikaita takadanana so far tine 2 years kudanana. 2 years. Eh, tine 2 years kudanana. Uyu patikati kudanana mukadzi akanga ari kuno tasada kudanana. Aenda apanopera mwedzi abva ndikonzi akandiudza kuti mukadzi wangu ndakarambana naye. Zvadaro takadana naye zve 2 years kudaro. Kumashure uko ndisati ndaisiwa jadhira ndinaro. Ndanga ndakatakura dumbu rake. Ye. Akabva ndikuti ndamudza ndine dumbu. Akabva ati ah ini panguva ino handina kana chii kana mari yekuti ndinokuisa kupi. Akabva nditengera pirisi yekuti ndibvise dumbu iroro. Abva ndabva rabva. Saka apa manje mukadzi ake pese apa anobvira auya. Akauya mai manje vanochikora vada kuvhara. Akabva takatanga kunetsana. Ndakabva ndamubvunza ndikati iwe ukangwana ukanditi hauna mukadzi, ko mukadzi abvepi? Akabva nditi ah ndaikunyepera. Ndati waindinyepera nguva yese uchindiita mukadzi 2 years. Waindinyepera alright haisi nyaya. Tatanga kunetsa mukadzi akabva adzokera kumba. Ini ndopa ndakagaya kuti ininika nenguva yandatambisiwa yareba. Wakwira dare. Ndopa ndikaenda kumba kwake pandatizira. Timudzo ndire dumbu indisina. Wanga wasina. Eh. Ah, kwa argument yaye. Ungarwe nemashoko here? Ha? Zvakangofanana. Panodiwa musoro. Pamusoro wetemo. Eh. Ndafungidzira kuti pamwe anoda kuroora asati mudzimai wake. Eh. Dai abuda pachena ka usati wapiwa demo naChangamire. Uda kuroora here? Uda kuroora wotaura ka. Kuendesa pfuma pachena nyaya yapera ka. Pane kuti pamwe ari kutyawo zvekuseri. Wauya nani? Ngatibvunze. Wauya nani? So wauya nani? Ndaya naadzimai. Naadzimai. Auraite mombe nembudzi. Apo wezi mukuruka amusona shumba yako iwewe, inini yangu ndakakurwa ukandirova, kasi shumba yako iwe mukadzi wako ndiye anokurova, saka mufana angambopokonyoka enda unosaina. Chakapotera pane vanhu chinoshandiswa zvakadaro. Rega apindire wega, mukadzi unomuda here? Hanzi mukadzi unomuda here shamwari? Asunga maoko ndiye. Taurai tinzwa mama. Ah, taurai zvenyu. Papi ndimi ani vake? Ambuya vani? Uyu chii chenyu? Ah, ndosaka ka. Aiwa, hamusi kunzwisa nyaya ini. Yapera, nyaya yapera. Tani nyakwenda akaita mukadzi ka, hapana paangazobvuma pana nambuya kuti ndoda mukadzi wechipiri. Akutonyara imimi. Akutonyara imimi. Dai mazama. Ai, ndikwa nyaya yedu yapera. Yapera, Eh, sorry. Shomani, Yapera nyaya. unoita basa rei? Mari yake $350. Mombe nembudzi. Enda nako. Tokupa 3 months kubhadhara. Taurai. Ndevapi? Kwirai dare. Kwirai dare. Kwirai dare. Amai. Muchazowirana. Zvakakusunungurirai. Imi mukuzomuda amainini here? Muri kuvada here? Amai. Aiwa. Sorry. I'm sorry. Andofunga ndingamupindurwei. Amai, ngoteererai kuti amainini vatsvagwe ka vaitodiwa, handi mazvinzwa? Saka paimimi ndima uda kungozadzisa kuti zvizhinji zvingadyiwe kumba kwamainini musingaoni zvamaakuzviziva, chidyai muri mese, maakunyatsoona kuti mamainini mauya mauya ichi, nenyu mauya ichi. Kasi he was very frank. Ati takambodanana musikana wangu. Saka meaning kuti zvakapera. Saka handisi kuziva kuti muda kudzvanya yakaoma. Alright. Ashanje dzinobatana ngambari mudare mama. Right. Simukai.